Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. As usual, we'll bring you exciting programs from time to time wherever we are. Today we are in Wedza, kugomo re Wedza. Ndo kwatiri nasu uno aiwa mufaro wangu kuti tisangane mumwedzi watiri kutaura nekufunga nekurangarira magamba akarwira rusununguko mukati menyika ino yeZimbabwe. Hatigoni kuvataurira zveupenyu hwavo, hatigoni kuvataurira zvavakasangana nazvo, asi kuti ivo ndo vanogona kutitaurira. Muchirungu achitaura kuti we want to hear it from the horse's mouth. Today in the program, I've got a war hero, a war veteran who has seen it all. Today we want him to introduce himself. Votitaurira kuti ivo ndiani uyewo zvekare vakaenda rini kuhondo yechimurenga uye vaifambira nyaya dzei. Zvese izvi tinenge tichitaura muchirongwa chedu chinechi chinoti this and that pano paSly Media. Izve zvakainditore mukana wokudaidza vatasangana navo nhasi uno tiri kugomo reWedza, tiri kumusha munharaunda yekwarambana pasi mubhuku rekwabetera, ndo kwatasangana nemurume ari panapa. Makadii zvenyu mukuru wangu? Ndinofara zvikuru ndichisangana nemi. Apa ndiri kutaura nani apa? Muri kutaura naMorgan Muchapa, zita rokumusha. Asi zita rokuhondo ndaitwa Comrade Black Zanda Makie Zimbabwe. Black Zanda Makie Zimbabwe. Tisati taenda kuresa tadzoka kunhoroi. Makasei ndiani akakupai zita iroro kana kuti ndimakazvipa here? Uye rinorevei? Zita iroro taipiwa kana tayambuka bhodha. Kuti zita raunoda kurwa hondo uinaro nderekuti kudii. Saka inini ndakazvitumidza zita rokuti Black Zanda Makie Zimbabwe. Zvairevei kuti Black Zanda nekuti Makie Zimbabwe? Pane zvinhu tu zvandabata. Ndakayeuka history yatakaverenga kuti Black Zanda, Zanda was the great. So indakazvipa zita iroro kuti ndinoda kunzi Black Zanda Makie. Makie yaive zita remadunhurirwa rababa wangu, kuti kana ndikazofa ndiri kuhondo vanhu vamwe vangayeuke kuti okay, mwana waMakie. Right. Then munguva iyoyo tapinda tayambuka bhodha. Ini ndakayambuka bhodha neparusito, panonzi parusito valley. Ndo pandakayambuka napo. Mabhodha edu yese kuri nechekupi Nyamapanda here Rusito bhodha iri kuChipinge, tichienda neChipinge nekuti ndakabva nemubhohera. Tikayambuka Save, tikanzwa makomeredzi akanga akabata pfuta achitaura kuti iye zvinezvi tayambuka Save tamunharaunda yeChipinge. Then tabva imomo takapinda munharaunda yeRusito kusvikira tayambuka bhodha. Pane gomo ratakakwira tichikambaira, tikazokwanisa kunodzika taakuburuka mugomo imomo, takaburuka tichifamba nemagaro edu, magaro tichiita zvekutsetserera zvekuti ukasumuka unokwanisa kubva waenda zvachose kunodonha pasi. Ende zvaiti ukadenha dombo rinogona kukuvadza mudungwe watakataronga tichidzika gomo iroro, unenge uchizonyongoka senyoka kusvikira takadzika gomo iroro. Takafamba chinzvimbo chakakura tisingakwanise kuwana chikafu chokudya. Tiri vanhu vekuti nzara hachisi chinhu chekuti unofanirwa kuchiteerera kuti ndaane nzara, because taive nekushinga kwakakurisa, kushinga kusina kumboonekwa pasi pano. Ipapo hamuna mbofunga here kuti rekanodidzokere kumashure nekuti nzara yanga yaruma uku muri kuburuka gomo rakanga riine mutenhu wakanga uchityisa? Waikwanisa kuzvifunga kuti ndakaitei, asi nekuda kwokuti kana wajoina hondo waive mutambo wezvigure. Mutambo wezvigure kana waujoina unofanirwa kunge uchiziva kuti ndakuenda mberi. So isu takashinga tine ushingi hwehondo yekuti isusu tiri kuda kusunungura Zimbabwe sezvairi kusvikira nhasi. Sezvairi inofanirwa kugara yakadaro. Haifanirwe Zimbabwe kunzwika kuti isusu pachezvedu kuti tatorerwa nyika yatakatosunungura neropa, because kwaifiwa kuMozambique,
kuMozambique kwaive nezvirwere, kwaive nerufu rwepfuti, kwaive nerufu rwenzara, kwaive nerufu rwezvakasiyana siyana. Zvirwere zvaiwanikwa matekenya nenda. Inda kunyanya dzakanga dzisiri dzekuti unokwanisa kutswanya. Matswanyirwo aya ataiona ana mbuya vachiita vachitswanya inda dzavo kudai. Asi kuti isusu inda taita dzekupurura pamiri pedu kudai kuti dzitapudzike, kumbodzitapudza asi dzichisara dziripo. Inda raive dambudziko. Matekenya raive dambudziko. Matekenya anga asingarume ganda iri. Kana muchiti matekenya muri kuti chii chinonzi matekenya? Inhata dzakaita sedziya nhata dzinoruma imbwa. Saka idzo manje nhata idzodzo dzisingarume ganda iri repamusoro, dzairuma ganda remunzwara remumaoko iri neremumakumbo. So comrade waiwanika anumwa ropa nematekenya iwayo akufamba akawonda nekuda kuti ropa rinenge rapera nekuda kuti ranumwa nenda, ranumwa nematekenya. So comrade aikwanisa kuzotisiya nekuda kwechirwere chekunumwa ropa rakawanda nenda nekunumwa ropa rakawanda nematekenya. Imi muchaita kuti muteerwe nenda chachiri chiko, maifamba kwamaifamba maiyambuka manzizi chaikuti hazai kugeza chi? Takararama nekushaya sipo chaiyo kuti tigeze miri wedu. Sipo yakanga isingawanikwi. Uye hembe dzandaive ndakapfeka dzandakabva nadzo kumusha kwangu ndichiti ndakuenda kuhondo dzainge dziri idzo bedhuru nekicheni yangu pamwe chete, nekuti hembe dzandaive ndakapfeka ndo dzandairara nadzo, ndo dzandaimuka nadzozve, ndo dzandairara nadzo muhuswa, nekuti kwakanga kusina gumbeze randaikwanisa kuti ndiwane. Gumbeze randakazopiwa inini ndakaripiwa nemumwe aitwa comrade Jack, anga ari kumusha aishandisa zita rekuti comrade Makaka. Aibva kuchigondo, akandiona ndichitambudzika akandipo rimwe gumbeze randakafuga kusvikira ndararama panguva iyo, nekuti chataishandisa ipapo taishandisa kola yesheti yedu kuvhara nzeve kuti ndiwane hope. Ndaikwanisa kurara ndakavhara nzeve yangu nekola yesheti sezvandakaita izvi, ndo zvaiita kuti ndikwanise kuwana hope dzekukotsira. Muri mumba here? Tiri mairara mumba here kana kuti panze semarariro anoita mombe dzamunopfigira mudanga dzedzi. Taisarara mumba. Ukarara mumba hondo inouya uri mumba, ende imba yacho yekuti urare pakava pasina. Tairara musango. Isusu tinonzwa kuti kupairwa hondo, imimi makanga muri hove, vanhu ndo vakanga vari rwizi mvura yacho. Makanga musingagari munharaunda here yakanga ine vanhu kwamaikwanisa kunorarawo muchipiwa pekurara? Tinozvikudza kwazvo kuti vabereki veZimbabwe vakatibata mune zvakanaka, vachitigashira mune zvakanaka sevana vavo. Ndokuti kuti musingakwanisa kunorara mudzimba dzavo here ivavo? Ukarara mumba kureva kuti iwewe hauchisiri munhu wehondo. Munhu wehondo anorara musango akatarisa kuti masoja aSmith angauye nerutivi rwopi, nekuti ukarara mumba hauchisiri musoja akakwana. So isusu tairara musango takatarisa kuti kungabve nemuvengi ndekupi. Kwakusiri ngochika kutsvira mumba here? Kwete kupisirwa mumba, asi kuti taitarisa kuti pfuti dzingabve nekupi dzaSmith. But isusu pachezvedu taive nevimbo yekuti pfuti dzedu dzinogona kukunda, but munhu anonzi musoja haafanirwi kurara mumba makadzivirirwa nechidziro, asi kuti iwewe maziso ako ngaatarise kwese kwese kuona kuti muvengi ari kubva nekumabvazuva here, kana kuti kumavirira, kana kumaodzanyemba, kana kuti kuchamhembe. Unofanira kuzvitarisa izvozvo kuti hondo iri kubva nekupi yenhasi. Vamuchapa hatidzokerei zvekare panyaya yenda. Tisati taakutaura panapa TV mataura nyaya imimi yekuti kwakuine mhando dzeinda. Titsanangurirei mataura imwe chete yaigara munzara. Mhando dzenda dzatakasangana nadzo, mumusoro maigara inda yeblack yakasviba kuti ndo yaigara mumusoro. Ukaiona iri pabendekete yaita mistake kureva kuti yadonha kubva mumusoro ichimhara pabendekete pako. Right, mumiri medu maigara inda dzatinoziva tese dziya.
mukati meandapeni yedu maigara inda tsvuku yakanga isingatane kupwanyika, but inda yemusoro yakanga isingapwanyike, yakanga ine yakasimba zvokuti kana ukada kuipwanya kudai haipwanyiki, haiputiki. Right, ndo inda dzatakasangana nadzo mapato matatu dzaikwanisa kuita muswe zvekare, dzichinwa ropa pauri. Saka inda idzodzo dzakatitambudza kwenguva yakareba, asi pakazonzi ceasefire inini handina kuzokwanisa kudziona futi inda idzodzo dzakabva dzaitawo ceasefire. Dzakaenda kupi inda idzodzo? Handizivi, nekuti hondo yatakarwa ndiye midzimu. Hondo yatakarwa ndiye midzimu, haisi hondo yedu tega isusu yatinotaura kuti isusu takakunda nekuda kwesimba redu, asi takakunda nekuda kwemidzimu yeZimbabwe. Tinotenda zvikuru kwazvo. Pamakanga muchirarama musango vamuchapa, mati zita renyu rehondo ndi Black Xander Maki yeZimbabwe. Pamairarama musango nguva idzodzo, inguva dzose here dzamaisangana nevabereki vachikupai chikafu, mairarama sei munguva idzodzo? Maigara muri muvanhu here kana kuti muri musango? Kana maigara muri musango, chikafu chenyu chaiuya sei kuti muzowana kudya kwamaizodya mukurarama makore ese amakanga muri muhondo, kana kuti makore ese makomuredzi paakanga achirwa chimurenga? Tichitaura panyaya yekunge tichida kuti tiwane chokudya, chokudya chakagara chichinetsa, ende munhu anonzi gorira munhu akararama upenyu hwegudo. Gudo rikasangana nemudzi rinodzura richidya. Touya inini musi watakarohwa nehondo yamatsangaise akanga ari muMozambique, achirwisa Mozambique, achirwisa pamwe chete Frelimo neZanla Forces. Akatirwisa, ini pachezvangu ndakatiza ndine vakomana vanoita 6 tikanoponera musango randisingagone kutsanangurana nhasi. Sango irorero ndapinda imomomo takaona mapopo. Handina kumbenge ndiine ruzivo rwekuti mapopo ukaadya ari mambishi anogona kukuzvimbisa muromo. Saka takadya mapopo iwo tiri 6 kudaro vakomana veZimbabwe, isusu makomuredzi ekuZimbabwe. Tadya mapopo iwo takachiona miromo yedu yazvimba kudai. Kochii wakamuzva mapopo atadya, mukaka uya watanga tichisa pamuromo tichidya mapopo ndo wazvimbisa miromo. Saka ndoda kutenda kuti hatina kuzozvimba matumbu mukati memiri wedu, asi kuti takazvimba miromo chete. Asi kunzwa kuguta, takati tichinzwa kuguta nekuda kwemapopo mambishi watakanga tang'en'ena, ndo saka ndataura kuti taive neupenyu hwegudo rinogara musango. Takatambura zvikuru nekuda kwekuti tiwane chekudya chaiponesa chete. Takadya zvimwe zvisingadyiwe kana muno muZimbabwe. Zvakafanana nechi amuchapa? Pane zvimwe zvataidedza kuti mutsira ndoda. Pane zvimwe chichocho mudzi, muchero chi? Waive muti waimera zvinhu, waibereka zvinhu mumuti umo, tozvitema zvinhu izvozvo tichidya. Asi ukazvidya zviri 5, rurimi rwako runenge rwaakupisa, but mudumbu haunzwa kupisa, ati rurimi runenge rwaakupisa, kutsva chaiko chaiko. Then takadya tichingoitira kuti dumbu riwane chekuti sevanhu taigara musango musina kana anokwanisa kutipa chekuti tizviyamure. Toenda panyaya yekuti dzimwe dzenguva taenda kunodya anonzi makanju, taisangana nawewa. Tozouya makanju ameno pachirungu vanenge vanodedza kuti makeshovari anowanikwa kuMozambique ikoko. Makanju iwayo chinhu chinomera mumuti unenge une mashizha akaita seemukute. Chinobereka chimwana chekudya chiri pamusoro, chiri pazasi. Pamusoro pacho hapane paine kanzungu. Kanzungu ika ndo kataitora tichiisa muchoto, tozorova nechimuti tichimenya, kuita zvinongoitawo makudo zviya, tichimenya tichidya kuti tiwane kurarama. Then pouya tsvanzva, sezvatinodziziva muno muZimbabwe kuti tsvanzva inodyiwa. Isu taisukononga mhodzi yacho yakadyiwa iyai, toigocha tichitarisa mukati memhodzi yetsvanzva. Taiwana muine nzungu ine mafuta aita kuti tikwanise kuraramazve zvakare.
tichiitira kuti tiwanise dumbu redu kuti riwane chekudya chinoita kuti tikwanise kuita simba rekufamba. Ehe. Kusina mumwe michero tinoziva kuti mataura zvetsvanzva ko mazhanje ko zvakaita natsambatsi zvakaita matamba zvazvisiko here kunharaunda yamairwira imi tinoziva kuti nharaunda dzakasiyana siyana dzine michero yakasiyana siyana. Kutaura chokwadi mazhanje amataura aya inini ndakapinda neRusito border. Ndapinda neRusito border ndakaenda pakamba inonzi Muchenedzi. Ndabva paMuchenedzi ndakadzoserwa kuenda kuGogoye, ndikabva paGogoye ndikaenda Sipungabeira, ndikabva Sipungabeira ndikaenda Chikwekwete, ndakatakura matidzi. Ndikadzoka ikoko ndichiona area yacho kuti yakamira sei yeMozambique. Handina kusangana nechinhu chinonzi zhanje randakamboona kuno kuZimbabwe. Ini ndiri kutaura nyaya yekuti zvinhu zvandakasangana nazvo kuMozambique zvimwe zvacho takati tisingakwanise kuzviona kuno. Even muriwo chaiwo wakangochidyiwa wekuMozambique takasangana vachidya madzetse. Matatya chaiwo chawaya. Saka isusu mazezuru manje kuti tiwirirane nemuriwo iwoyo zvakanga zvichitotinetsa kuti datya chairo kuti ndirione richidyiwa kumba kwedu hatina kumboriona richidyiwa. But sadza ravo was very smart. Sadza ravo havaite zvatinoita kuno kuZimbabwe ungotora chibage wakuenda kunogaisa wobva watotanga kutodya sadza rehupfu hwawagaisa. Ivo manje vanoisa muduri zotswiwa and then sadza iro rine rakachena so. Saka sadza iro rakachena kudaro so ukaridambura kudai so rinoita kunge ameno rine flower like. Kwa hakuna zvigayo here kusina nguva iyo kusina zvigayo here. Kusina zvigayo kuMozambique. Saka vaiteta zvokutswa. Vaitotswa muduri ende kana vachinge vatswa sadza ravo riya mashoro anosara pakunge vatswa zviya izvi vaibika porridge inonzi mujangwanda. Saka inini ndakapona nekuda kwekuti paive nevamwe vambuya vangu mbuya ivavo kana dai nhasi ndaichiwana mari ndaikwanisa kumbodzokera kuMozambique kunovatenda kuti ambuya I'm still alive. Makandichengeta zvakanaka because vanondifadza pamachengetero avaindiita vaiti ndikandasvika unonzwa vachitaura kuti chimuzukuru chekuseja kamare chimukomeredi chekuseja chazoza kamare. Ini ndoti ndaviya mbuya. Chirudzii ichi? Icho chidanda nekuti vanhu vepaSofara province vazhinji vacho vanonyanya kutaura chidanda. Saka vaiti kana vachiti uya ndizokupa vaiti izani zokupokeja kamare. So inini manje ndakakurumidza kubata chitauro chavo nekuda kwenzara. Nzara ndo yaita kuti ndikurumidze kubata mutauro wavo. So mbuya ivavo vanondifadza zvikuru nekuti vakandichengeta mumwe muchengetero wekuti nanhasi that's why ndatochenawo bvudzi ndiri mupenyu kudai. Nekuti nzara chimwe chombo chakanga chichiuraya macomrades. So ndinota kuti ndivatende mbuya ivavo handivazive asi mugari wekuMozambique. Tinonzwa inini ndingati mbuya ivava pane zuva randakasvika pavari vachidya matatya so. Ndobva ndati ambuya kuti ndakabatwa nepfungwa dzekuti handifanirwi kushora. Ndakati ambuya handiti kunoku imimi munoera mitupo here? Zvikanzi hongu. Ndikati manje isusu kuZimbabwe tinoerawo matatya aya. Ndaona kuti ndikavati kuZimbabwe hakudyiwe matatya so handinoenda vashora. You see? Ndobva ndati nini ambuya mukaona ndauya so musandibikire nezvizvi nekuti ndo mutupo wedu. Maedza kuhwanda neuchenjeri. Saka mbuya vakazoti musi watakarohwa nehondo yamatsanga so tiri pachibawawo. Ndobva vandibikira negwashadombo. Chicho chinonzi gwashadombo. Gwashadombo chidzombi. Chidzombi ichi kaya. Chidzombi chaya chinomhanya paruware chaya chine makwati so. Saka musi iwoyo ndakachidya and that was a good meat because chinonaka kuita fanika liver. Musantaura. Ndadya sadza ravo rakanaka rakatswiwa nechidzombi ichocho so ndakadzokera kukamba. Ndobva ndanonzvenga ndobva ndapinda zvangu mukamba mangu.
ndazodzoka manje ndakazovabvunza naye mbuya nyama yai ndakadya naye yai yaive nyama yei zvikanzi ngechikwere weshe muzukuru ndikati chamunoti chikwere weshe kunoku chakamira sei zvakanzi chikwere weshe mira ndinokutorera nhingiriki chimusoro chacho because chimusoro ichi havabike vanoturika pakicheni dzekuzimbabwe nedzekuMozambique zvakasiyana ndobva vanochikurunura nobva vauya nacho nobva vandipa so chikwere weshe chanbataridza ndikati ambuya kuti ndichitaura kuti makurangarira futi makanakirwa ndikati but the meat was so good aita unge liver nyama inonaka iyoyo saka ndikati handinomborutsa ende handinomboafektwa nazvo ende nyama yayo ndakadya ndikanzwa kunakirwa nayo so vamwe vakati nyama inonaka inotaura yega iyi yakataura yega so kuMozambique ndoda kutenda vanhu ivavo nerudo rwavo ende vanhu vairatidza rudo rwekutichengeta mukati mehondo yechimurenga ende ndoda kutenda zvikuru kuna mai vavo inini vakandipa upenyu kusvikira Zimbabwe ichizosununguka asi inini ndakazoya muno muva Mugabe vachitonga kwegore rese. Tisati tapfuurira mberi vakadya chikwereveshe chidhombi chidzvinyu chikavanakira asi vakazokanganisika pavakanga vaudzwa kunzi aiwa madya dzvinyu. Tiri kupfuurira mberi toda kunzwawo zvekare kuti panguva iyoyo pane zvekudya isusu tinonzwa kuti muno muZimbabwe makaiswa makipi imwe yaive imwe nzira yekuti vanhu vasasangana nemakomoredzi vachivapa chikafu. Saka pakanga kwamairwira imimi kwakuine ukama here hwekuti vanhu vaikuunzirai chikafu uye vaichiunza sei kana vaichiunza? Ndoda kutenda vanhu veZimbabwe, madzimai iwayaya, madzimai kunyanyisisa, ndoda kuatenda nekuti ini ndakadya sadza rakanga rakauya rakaberekwa riri mukati memusana wamai, mwana ari kumashure, then pakati paamai nemwana pakava pakaiswa sadza randakadya inini vachibuda naro mukipi vachiedza kuti vasabatwe nemasoja asimesi. Then vakaviga sadza iroro pakati pemwana wavo nemusana wavo vakakwanisa kubudirira kuti vatipe sadza iroro tikakwanisa kurarama. Izvozvo takazvisangana nazvo taakunharaunda yeChipinge, taakuda kuti tinoyambuka bhodha reMozambique, ndokwatakasangana nemakipi. Sadza raikwanisa zvekubuda nepaburi rewaya yekipi iyoyo richitorwa nani kuendesa kumakomoredzi? Raiuya nemadzimai. Ndoda kuvatenda kuti madzimai vakatsigira hondo yechimurenga. Saka munototenderana nazvo kazvewomen's quota zvakutaurwa izvinezvi muconstitution nyowani kuti aiwa madzimai ngaapuhwo kana kuti zvigaro zvakaenzananawo nevarume nekuti naivo vakawanda uye vakarwawo hondo yechimurenga sekutaura kwamuri kuita? Hakuna munhu anoridza pfuti asina kudya sadza, so pfuti inogwina. So mukugwina kwayo inoda munhu akadya chikafu uye matidza ataitakura atonzi aya toti mabara nezvombo zvimwe marokets ataitakura aida munhu wakaguta. So vakadzi vakarwa hondo huru kwazvo. Imwe nzira yavaiuya nayo kunze kwekubereka sadza kumusana vaiuya nayo sei? Uye tinonzwa kuti masoja aigona kuti kana akakwanisa kuziva ndo zviri kuitika vaigona kuisa poison muchikafu ichocho. Maiziva sei kuti chikafu chamurira kudya nhasi ichi hachina poison? Taikwanisa kuti kana iye anenge auya nechikafu iyeye shamwari wauya newawa wauya nesadza timba toona udye sadza rako takatarisa idya sadza rako then ukawadya sadza rako kureva kuti harina poison asi ukasadya chinhu zvauya nazvo paya patinoti pachizezi uri kubvisa uroyi. So iye auya nesadza racho aibvisa uroyi ka isu tozoziva kuti sadza rakanaka here nekuti iye abvisa uroyi. Abvisa uroyi nekuti adya, nekuti iye haadyi kana paine poison iye auya naro anoziva kuti ndauya nepoison haadyi sadza iro. Kana ana masvika pari kunwiwa mvura masoja anogona kuziva kuti ndo pamunoyambuka napo muchiya kuzonwa mvura. Pane zvavaiitawo here zvokuti kana mumatsime vaigona kuisa poison? Vaikwanisa chaizvo kuisa poison
but isusu tichifamba taive nemunhu anenge ari seguranza wedu. Seguranza ndokuti chiwa security wedu anoongorora kuti mvura iyoyo yakaita zvakanaka here. Munoziva kana da kutesta mvura kuti yakanaka, mukabata hwiza tikaikanda mumvura imomo ikaita 5 minutes ichifamba pamusoro pemvura iyoyo kuda kuti hamuna poison. Kana hwiza ikafamba pamusoro pemvura ine poison inobva yangofa, mobva matozvina kuti mvura iyi haina kururama, nekuti hwiza yatabata iri mhenyu tikaikanda mumvura imomo yatofa. So mvura iyi inoratidza kuti ine poison. So security haakwanise kuti akupe order yekuti inwai mvura asati aongorora. Afanira kuongorora, ende ndiye munhu wekuti kunyada tichipinda mubhesi afanira kutanga aona kuti bhesi redu ratida kupinda rakamira sei. Zvimbambaira maizvi zvenga sei vamuchapa? Inini ndoda kutenda midzimu yeZimbabwe. Chandinoitenda ndechekuti patakapinda napo isu taakupinda muMozambique, paya panonzi paneswa zvimbambaira, comrade vatakanga tinavo takafamba na comrade Gaba Rinocheka, Bazuka Marufu, Chigananda, comrade Sumbureni Madhodha, vatakaenda navo. Ndisingataure vamwe veruzhinji, vana Mutiza Mhepo, comrade ndataura Mutiza Mhepo naika, Chigananda ndataurazve. Tichitaura kudaro, so kuenda kwatakaita vakatora fodya yebute ndobva vaisa pashizha remuchakata, ndokubva vati chipfugamai taakuyambuka, tichibatsira kuuchira kuti vana vaakuyambuka vaakuenda kunorwa hondo. Isusu takayambuka setiri kuenda kumba kwedu, hatina kana kumbosangana nedambudziko tabva mukuuchira midzimu yeZimbabwe kusvikira tasvika kumakamba andataura. Takatanga kusvika pakamba inonzi Muchenezi, tikatakura zvombo ipapo tichidzokera kuenda Sipungabhera, tikabva Sipungabhera tikaenda iyoyo Chikwekwete. From Chikwekwete takadzoka futi tikaenda ku Chibawawa. Tabva kuChibawawa manje ndo pandakazotorwa ndakuenda kutraining kuNyaminga. So ini ndakatrainwa paNyaminga, tichibva paNyaminga ndakazopedzisira ndiri paSamakweza. Ndakazopedzisira ndiri paSamakweza. Vamugabe vakutonga nyika ino 1981, ndakazoya muno mu 1981 akupera, ndokupinda kwandakazoita muno muZimbabwe. Ko vamwe anti ceasefire yakaitwa 1979 ka ko imi makazoya sei kunoku muna 1981? Ndakazoya muno mu 1981 ndaramba ndiri patraining yekuti titrainwe nyaya yekuti takati nekutyira kwakuti varungu vanogwanisa kuzoti takupai tozokutorerai futi. Mukura kuti maifungidzira kuti nyika zvayakawinwa vanhu vakaenda kuma-elections 1980 pakanga paine fungidziro yekuti zvinogona kunge kuri kunyengedzwa vanhu vakanga vadzorwa makomrades akaurayiwa, ndo fungidziro yaive ipayo? Tave nefungidziro iyoyo, saka isusu takazoya muno 1981 vamugabe vachitonga, saka zvakaitika zvese tinozvitenda. Nyika yedu nanhasi tinayo. Hatidzokerei kunguva yehondo, bhutsu maidziwanawo? Bhutsu raive dambudziko kuti uwane shangu yekuisa mugumbo mako. Taisona masagi aiuya akatakura raisi yataidya. Sagi iroro taikwanisa kuti tikawana chinhu chekutsika chepasi, chirabha chebhutsu, totokwanisa kusona bhutsu pamusoro apa, yatoo bhutsu yekutoti gandanga raakutopfeka raakutofara kuti ndawana shangu yangu, ndaakutoenda. Saga chairo tairisona kuita bhutsu. So tainyaya kudzidziswa nenyaya yeself reliance, kuzviriritira iwe. Even puti ikatyoka unofanira kuona kuti iyo puti yacho zvayatyoka ningaite sei kuti hondo inge ichienderera mberi. Ene ndoda kutenda kuti nanhasi makomanders edu upenyu hwaakatipa, nanhasi ndikaushandisa pakurarama kwangu ndiri kuona inini upenyu hwangu uchindifambira zvakanaka. Pane vamwe vanhu vari
mune zvematongerwo enyika izvinezvi pane vamwe here vakuru vamunorangarira vamakasangana navo vari makomanda kana kuti vari vaitungamirira magroups enyu asi vataa kuziva isusu vamwe tinoziva kuti kunana Matemadanda, tinoziva kuti kunana Mutsvangwa, tinoziva vana president Idi Mnangagwa. Pane here vakuru varipo ezvinezvi vamakasangana navo pakudzidza kwenyu hondo kana kuti pamairwa hondo? Ini ndinonyanya kurangarira Comrade Tsuro. Vaiti kana vari patiri vanonyanya kuti ndokukobora, vachisumudza ruoko rwavo kuti ndokukobora like a cobra snake. Ivo vaindifadza. Poya instructor wangu aitwa 6 to 6 angari wechirudzi rwechiNdebele. Akanga akapfurwa pamuromo pake ndobva bara rabuda nepadama pake. Ainyanya kunditaurira nenyaya yekuputa fodya usiku kuti comrade, fodya inourayisa, usapute fodya usiku nemhaka yekuti painoti nyechu paya uchikweva moto so inobva yaita target kubva kumuvengisi. Saka iye aindipa zvinhu zvandaitotarisa kuti zvakatoitika kwaari nekuti bara rakarowa nepamuromo ndobva rabuda nepadama. That was lucky kuti dai rakaenda through gotsi rake angadai asiko, but ndiye akazondidzidzisa hondo. Instructor wedu aitwa 6 to 6. Ndoda kumutenda, akandidzidzisa zvokuti ndirarame. Naika ngatita tataura zvebhutsu apa, mambotaura zvenda mhando nhatu chaidzo. Mukataura futi zvekuti mbatya ndo yaive kitchen, ndo yaive saka maizoti kana mawana hembe pane futi here kutesta kwamaita nokuti tinonzwa kuti dzimwe hembe futi dzaiiswa zvimwe zvinovava zvokuti kana iwe ukaipfeka waizoita mezi. Kana mazowana hembe maidzitesta sei kuti idzi hembe dzekunge muchipfeka? Smith akatraya nepaaigona kuti akwanise kukunda hondo yechigandanga. Asi taibata futi vanhu vakadaro, vari vatengesi vanenge vari papfungwa dzokuti tinokwanisa kupedza magandanga, but magandanga aiwanda sekuwanda kwenda. Dziya dzandambotaura kuti indadziya mawandiro adzo ndokuwanda kwaita vana vaenda kuMozambique. Vaiwanda sekuwanda kwenda kuyo, inda dzaiwanda nevanowo futi vaenda kuMozambique kuti varwe hondo yechimurenga vakava vachiwandawo futi. So Smith aitraya but akakundikana. Nanhasi munhu anofanira kugutsikana kuti aukunde midzimu yeZimbabwe. Saka maitesta sei hembe kuti ndedzechokwadi, hadzina utachiona, hadzina uya nadzo kwawabva nadzo ndiwo unokuziva mhani pfeka. Makomeredzi akanga asiri vanhu vanojairika. Unoziva muhondo hamudi munhu anojairika kuti uzive system yangu chaiyo. Ayo iwe waine hembe chimboti pfekerawo imwe hembe yacho yedzawauya nadzo ingotora yandanongedzera, then ukapfeka kata nechokwadi chekuti hembe dzakanaka. Tinotenda munhu wenyama anorwara makore ese amakararama munguva yehondo aya. Kana marwara maiita sei? Maiendawo here kuchipatara uyewo maizonozikanwa kuti wabvepi? Bhozi vanhu munharaunda muno muHwedza vanoziva kuti ukaenda paGarabha ukaenda paklinika kana kuti paHwedza vanotokuziva kuti uri muBhuku Rekwana. Imimi mairapwa sei munguva yehondo imimi? Makomeredzi taishandisa rudo ende taive nemishonga yedu yaigara mumabhegi medu. Pasection yedu painge paine munhu anorapa, ende munhu yeye anorapa yeye aishandisa futi rudo rwokurapa. Ndozotenda futi madzimai echikomredi vaikwanisa kuti kana dai kuri kuneta chaiko wafenda kuya kunonzi kukundikana kufamba, komredi vechikadzi vaisika kuti inga inini ndakasimba wani, komredi machaika, taisenzisa zita rekuti machaika, komredi machaika here. So ende komredi inini munhu wechikadzi tasaimuone ndichiri kuwana simba rekuti ndifambe ndende mberi nehondo. So imimi munhu womurume, so chii chiri kuita kuti muti ndaneta so mataura chimwe chinhu chinonakidza munhu wemurume apa aifundiswa nemadzimai vechikomredi vatakanga tinavo muhondo imomo. Saka iwobva waita manyukunyuku kuti akomana ndigonzi ndakundwa here akomana nakomredi vechikadzi ava kwakutosimuka handatopona so pamberi nehondo so. Alright, tiri kuendera pamberi nehondo. Ngatiti isusu vanhu vanoti ivo
munhu wechirume haagone kugara asina mukadzi. Makaenda kuhondo makura kai kana kutiwo mai makakurira mai iko mairarama sei musingaite bonde nemadzimai? Kuve nebonde muhondo kwaive kupisira, ende nekuda kwevakuru vedu chaivo vakarwa hondo yana mbuya nehanda, isusu takaenda kuhondo tichingotaurirwa kunzi kuva nebonde iwe uri kuhondo zvinokonzera kufa. So ndo zvinhu zvainyanya kutityisa isu. Kufa kwokuti edzi yakanga yako here mukuti chiko imimi? Tisingatye chirwere asi taitya kutyora mutemo wehondo, nekuti kana ukazvitarisa mukadzi anogona kutonyengwa nemusoja uye wonyengwa futi nemucomrade, munogona kusanganiswa muvengi newe comrade nekuda kwemukadzi, nekuti uri kuda mukadzi then mukadzi yeye ari kudanana nemasoja futi, then anogona kukuigira rufu, nemhaka yekuti ari kudanana futi nemasoja, ari kuti iwewe futi mugandanga ndinokuda. Ipapo tapanza kuva maifamba navava makomredzi echikadzi aya makanga musingambowana here nguva yamaimboitawo bonde? Aichengetedza mutemo wambuya nehanda nasekuru Kaguvi. Mutemo wakanga wamamikwedza makamapuwa dzadze dzekuti chi? Even ndikatora futi yangu ndikaigadzika pasi kudaiwo ndaneta nekutakura sechinhu chairema, ndikaiisa pasi kudai ikadarikwa nemudzimai anenge ari kudenga kuyako, hazvinyatsonditorere zvakanaka because yadarikwa nemunhu ane ropa. Saka taichengetedza mutemo wehondo. Ivo vatakati navo vaive vakoma nevanin'ina vedu vakadzi vavo, zvokuti kunyange dai ndege dzikauya kuzobhomba ndiri kuyeuka dzauya pachibawawa, vakadzi vaigezera kuzasi, isu taigezera kumusoro. Takatiza kudaiwo takanosangana musango, vadzimai vechikadzi vakanga vasiya mbatya dzavo pavanga vachigezera. Isusu varume akakwanisa kutiza netrauzi kana akakwanisa kutiza nesheti, madzimai nekutya vakatadza kutakura madhirezi avo. Takasangana musango tikakwanisa kuti tiri pamwe chete, takati takabatanidzwa nekuda kwemutemo wehondo. Taikwanisa kuti kana indine matrauzi mairi ndaibvisawo rimwe trauzi ndichipa munhu wechikadzi auya asina chokupfeka, nekuti tabva mukutiza ndege dzaachida kubhomba, nekuti tainzi vana mukoma anosiya vhamba, ndege chaichai taiisiya nemamhanyire ataita. Asi ezvino zvichirimo, zvichirimo zvokuti kuchigondo vanondiziva kuti kune mudharo webhasikoro anomhanya zvokuti shuu. Muri kuchigondo? Tiri kuchigondo. Kuchigondo muri nechepa? Pachigondo tiri pachigondo township chaipo chaipo. Zvokuti kana mukabvunza vamwe vanondiziva kuti kana makiwani muindia uya ane wholesale pawedza anoziva kuti kuchigondo kune mudhara wechiovheta anobva kuchigondo nebhasikoro achihodha achidzokera kukashopu kake. Ezvino ndiri kuita hangu zveshopu ndiri pachigondo township, ndo pane shopu yangu ipapo. Aiwa, tinotenda. Alright, ngatiti imi mataura kuti mairwira rusununguko rwekuti Zimbabwe isununguka, handiti kuti ive zvairi nhasi, makasununguka here mimi? Isusu manje imimi sakomrade, kuti musataure isusu vanhu kana kuti isusu mabone free, imimi makarwa hondo mairwira kuti isununguke, zvichireva kuti mune zvamaishuvira kuti kana nyika ichinge yasununguka zvive muinazvo, munazvo here? Isusu tichienda kuhondo takaenda tichiona udzvanyerere hwevarungu, nekuti pane dzimwe nzvimbo dzakasingabvumirwe kuti munhu mutema apinde. Zvakaita ukapinda muna First Street muya mine imwe toilet yakanga yakanyorwa kunzi for Europeans only. Asi murungu yeye muyenika akatoya munyika medu, so achitotaura kuti it's for Europeans only. Ndiye ane toilet inogara muna First Street munyika medu isusu. Right, ndoti 1. Toya 2, munhu mutema so aiti ukasungwa so unotorohwa vabereki vako vakagara apo. So mapurisa eZimbabwe tinoda kuatenda nemutemo wakaiswa nehurumende yedu, because vanokwanisa kutokuti uri kudiwa kumapurisa mangwana wozotera hako. Even kana uda kuviga mbuya wako nhasi unogona kusara uchiviga mbuya asi uchazodiwa hako mangwana. But nguva yaSmith zvazisingaitikezvo, wabva watorohwa nebhutsu uchitokandwa mutraki uchibva watendwa newe. Tingandochete zvamakarwira here? Handizvo zvatakarwira chete, zvakawandisa.
zvimwe zvacho chaizvo zvinoita zvokuti kana munhu akazvifunga anoona kuti makomrade akaita basa, nekuti kune vamwe vanoshora kuti tidzorere kwamakatisunga takasungirirwa nekuti zvamuri kutiita hazvina kunaka. Imi chamunatso kuti munhu makasunungura munhu chaizvo chaizvo chii mimi sakomrade? Tingataura nenyaya yekuti freedom of speech munguva yaSmith zvazvisingabvumiki kuti utaure nezvematongerwo enyika. Iye nhasi kuti MDC iri kutotaura kuti chinja, vana ndu vari kutaurawo zvavanoda, ipapo totaura kuti ndo rinonzi rusununguko, nekuti wakutaura zvaunoda mukati menyika yokwako. So isusu pachezvedu hatisi kuti baba kana vachinge vakutonga kana kuti vari mumba vanokwanisa kuitira mwana wese zvakanaka. Kune vanoitirwa zvakanaka, kune vamwe vanenge vaine shuviro yekuti dai ndaitirwawo nababa vangu zvakanaka, but isusu nemaonero andiri kuita inini ndoona Zimbabwe yakandisunungukira kunyange dai ndiri murombo zvangu. Hazvirevi kuti kukatonga imwe hurumende ndichazove mupfumi. Aiwa, hazviite kuti ndive mupfumi nekuda kuti pane hurumende yandati ngaichitonga ndichisarudza hurumende yandakaenda kunorwira. Hurumende yandakaenda kunorwira ini ndoda kungoitenda nekuti zvandakanorwira zvacho nanhasi ndiri kungozvitenda kuti no, handichasungwe nemupurisa achindimanikidza chichi. Ende rusununguko ndotanga kurwona kuhurumende kuti kumapurisa ayo akasununguka mani. Munotenda here kuti nyika ino itongwe nemunhu asina kuenda kuhondo? Unoziva ukanzwa munhu achitaura kuti ndakabva naye kwaMurambinda kure kure, hameno kana wakambonzwa rwerwo rwekuti ndakabva naye kure kure kwaMurambinda. Ndaida kuti irwo kana pese pandi iwo womutora womunzvenzvera aizvena ko zvandachovha bhasikoro kusvika naye muHarare. Mataura nyaya yedhemokirasi kaimi kuti aiwa ngavatichi muda kungotiite opposition isingapinde mupower here. Aiwa, dhemokirasi yakanaka chaizvo. Asi kana iri yakanaka kana wakundawo ukatikunda hatirambe. Asi ziva kuti uda kutora mukadzi womunhu ka. Ngatidzokere nguva yehondo tauda unopedzisa comrade varamba nemukadzi wavo. Mukadzi wavo this time anonzi Zimbabwe. Zimbabwe is a beautiful country married to war veterans, as you can see, represented by comrade Muchapai. Wandinaye kumbawo. Aiwa, pane mumwe muchinda akamboda kutraya so ndikamutaura kuti mawo veterani anoita so. Isusu tinorova manje munhu anodaro so. Kutora mukadzi wangu wakaita se wandakabva naye kwaMurambinda. Aiwa, Zimbabwe democracy inotaura kuti kana wadiwawo namai vacho, mai vacho kana iri nzenzawo vanogona kungoendawo, but kana mai vacho kana vakavimbika, I'm not worried kuti mudzimai atorwa. Kana vakavimbika ndoziva kuti chero iwo ukavakumbira kuti ndoda kumboenda navo ndoziva kuti vanodzoka vari right. Comrade, atitaure pakakupotsai, pamakapotswa nerufu, pekuti nyangwe nanhasi kana makarara munombovhunduka kuita kunge mapinda muposto iya yakakupotsai nerufu ndepapi? Pandakanyanya kupotswa inini pahondo yakauya iri yamatsanga ichirwisa paChibawawa. Hondo iyoyo yakauya shiri padzinorira nguva dzekuseni panorira nhengure paipai. Ndikatanzoti gaho. Saka patakanzwa kuti kurira pfuti takafungidzira kuti makamarada ari kutipa saini yekuti ndege yauya mudenga. Tozonzwa bhuzi kuti kwatofa maZimbabweans akawanda uko. Vakomana, ende ndakaroverwa shamwari yangu yaitwa Shumba Yaonda. Akarohwa nepamhanza apa achibva atanga kubleedha nemumhuno. Inini ndamutarisa ndakarara pedyo naye. Chinhu chandakakwanisa kuita paari ndechekuti ndakazotora chitunha chake ndichichifukidza pamusoro pemiri wangu, ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuonekwa nevanhu ivavo. Asi ndakazopunyuka nguva dzakuita kuma 12 o'clock, asi hondo yakanga yabvira kuseni. Ndakazopunyuka ndikapinda murwizi runonzi Budzi. Ndapinda muna Budzi
ndakakwanisa kujamba ndikasvika budzi rwaive nemakarwe, asi makarwe iwayo ndoda kutenda Mwari nevadzimu veZimbabwe kuti haana kwanisa kundidya. Makarwe akatiza inini ndichiendawo nerutivi rwangu kusvikira ndabuda murwizi irworwo rwaiyambukwa nezvikepe, but ndakarwuyambuka ndisina chikepe. Zvinhu zvakava zvisina kumira zvakanaka. Ndiri munhu akanga abva kumusha ndine ruzivo nekuswima, saka ndakaswima mudziva rakava rakakura kwazvo kusvikira ndabuda. Ndiyo hondo yaifanirwa kuti ndinge ndichisara kuMozambique, asi nekuda kwekuti ndakanga ndakatrenwa nyaya yezvese, yekuita zvese, ndiri kuno kumusha, baba vangu nemarerero avakananga vakandiita, mwana haafanirwa kurerwa achiitwa sezai, mwana muomesere uri kutomupa training yeupenyu. Nendaiomesirwa nababa vangu vachigamba vanoitwa vamudoti kana kuti muchapa. Kuomesa kwavaiitako ndakazovatenda, nekuti kana kutraining hazvina kundiomera, nekuti ndakabva kuno ndiri munhu anotarisana neupenyu hwakaoma. Ipapo pakava pakaoma zvokuti ndingadai ndakasara, but ndakatadza kusarapo nemhaka yekuti ndakanga ndiri munhu ane mwoyo wakaoma ende ndichiziva zvakawanda kana mumvura ndaipinda ndichibuda. Hamusi spokesperson wemaWar Veterans tichipedzisa chirongwa chedu chinechi, asi dai maiwana mukana wokuti mutaure naComrade anove ndiye mutungamiri wenyika yezvinezvi, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa, dai maiwana mukana wokutaura naye zvamunoshuvira imimi semaWar Veterans kuti muone zvichiitika mukati menyika ino uye nemabatirwo anofanira kunge achiitwa maWar Veterans, kana zvisiri kuitika ndezvipi? Isu tinotarisira kuti dai Comrade Emmerson Mnangagwa vakwanisa kutiyeukawo kuti vana vakarwa hondo, kune vamwe vakakundikana nekuda kwekurwara, asi iye ayambuka muganhu weMozambique achienda kuMozambique achibva muno muZimbabwe. Dai vana ivavo vakwanisa kuyeukwa, vakakundikana kutrenwa nekuda kwekurwara, varumwa nematekenya kana kuda kwezvimwe zvirwere zvakaita sedhairiya, because mvura yatainwa yaikwanisa kunwiwa nenzou kana nguruve dzemusango. Because kana nichitaura nezveNyaminga yaive game reserve, because maigara shumba nenzou nembizi nezvimwe zvipuka zvimwe zvandisati ndakamboona mukati mekurarama kwangu ndakazviona muNyaminga imomo. So kune vana vakakundikana, asi yabva kuno achinzi ari kuenda kuhondo, kwete kunoita refugee, but ari kuenda kunorwa, asi akazokundikana nekuda kwekurwara. Arwara ari ikoko, munhu iye nanhasi haasati abhadharwa, haasati akwanisa kuti abhadharwa. Saka ndiri kuti dai vanhu ivavo Comrade Mnangagwa vayeukawo kuti vana ivavo vana vakakundikana kutrenwa asi vaine chido chekuti vasunungure nyika yavo. Kunemi makabudirira mukati meino nyika, chichemo chenyu chihombe chatingati President vanzwe vakanangana nemaWar Veterans nemhuri yavo ndechekuti kunesu takabudirira muno muZimbabwe, inini ndiri kuti vakakwanisa kutipawo zvetu zvekuti tikwanise kurarama, hatisi kukumbira upfumi. Tinoziva kuti nyika yakakura, baba havagone kugonera mwana wese, asi ngavatipewo zvinoita kuti baba vanenge vanga vachiedza, kunyange dai tazokundikana hedu kuwana zvakawanikwa nevamwe, asi tione kuti no, baba nekuda kwekuti mhuri yavo yakawanda, inini vandipo chidimbu chimwe chete, kunyange dai vakandipa mombe imwe chete, yekuti tiri kutendawo maWar Veterans vamwe vakakundikana kuti vazotrenwa, but iye akayambuka muganhu, nekuti waiti ukasanganikwa neWena Smith wayambuka muganhu waichekwa kudimbu rwamusoro. Saka iyo aiComrade, tiyeukane tese pamwe chete, tive vanhu vanoziva kuti wakayambuka nekuda kweshungu dzakava dzakubata kuti uende kuhondo. So kune zvakawanda zvaisanganikwa nazvo zvinoita kuti ukunde kana kukundikana. Vakatipo
kana mombe imwe chete chayo kana mbiri kuti tiri kuyeuka maveterans edu aiwa isu tinongofara isu nekuti ndibaba vane barika kana baba vane barika usatarisire kuti dai ndapiwa zvakawanda aiwa zvawapiwa izvozvo tenda naizvozvo. Tinotenda nenguva yamave nesu pano paSly Media Productions. Mashoko enyu 20 seconds amuda kutaurira kune vanhu vari kutuona vari maZimbabweans, vari kutuona vari kwavariko kuAmerica, kuChina, kuDubai, kuSouth Africa, ndeyekuti kudii? Mashoko andinotaura kuruzhinji ndinoti isusu semacomrades takarwa hondo kusunungura nyika ino, tinofanirwa kuramba takachengetedza nyika yedu isingadzokere shure, iri nyika yeropa, nekuti nyika ino takaifira. Kune vakawanda vatakasiya, kune vakawanda ndingayeuke nguva yandakanonga zvitunha zvakawandisa pachibawawa zvaurayiwa mukati mehondo, ndikayeuka ndikarangarira vana ivavo, neni pachezvangu ndinonzwa ropa rangu richizuzuma kuti takafirei. Nhasi tonzwa tinzi tarasazve nyika iya yatakafira ine zvitunha zviri pasi. Zvitunha zviri pasi zvaireva kuti even pakavhoterwa Munangarwa kwakaita makore emvura akatora ndofunga 2 to 3 weeks, ndakaziva kuti musangano wedu uri kuhwina, nechikonzero chekuti vakomana vanofamba kana mvura ichinaya. Ende inini ndiri mumwe munhu wevamwe vakada kubhombwa kukaita mhute yaiti munhu ari pedyo neni ndaitadza kumuona nekuda kwemhute yakaiswa nemidzimu yeZimbabwe kuti ndege isaone kuti pasapa pane vana veZimbabwe vari kufamba ipapo. Tikayambuka tainzi vana mukoma vanosiya vhamba. Isusu vana mukoma vanosiya vhamba. Because komanda akadedzera kuti disperse, ndege inosara ichibhomba mhepo. Isusu taenda. Haiwa kumhanya waive mushina. Disperse. Tinobva tashaika pasi pemhute zvekare. Shaikwa nekuda kwemidzimu yeZimbabwe. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndiri kutenda futi pane imwe nyoka yandakasvikogarisana nayo mugomba, so nyoka iyoyo inobhururuka, so ipfupi nyoka iyoyo asi ine maziso anotonyara munhu. Ndakasvikopunzikira mugomba imomomo, so ndobva yanditarisa, so yabva yakutondiratidza masei kundinyara. Indakahwanda kuti ndikwanise kubuda mukati mehondo. Ndichiri kuzviyeuka izvozvo ndikati Zimbabwe sezvairi, nanhasi tinoti pamberi nehondo, pasi nevasinganzwisise kuti nyika yakabva nekupi. Tinotenda ndi comrade ini rega ndivati Morgan Muchapa, vatanga tichikurukura navo nhamo yaionekwa nemacomrades munguva yechimurenga chekurwira nyika ino yeZimbabwe kuti isununguke ive zvairi nhasi, sekutaura kwanga vachiita kuti imimi hamuzvizive kuti vakafuga chitunha iri take cover yekuzvidzivirira kuti vaonekwe sekunge vafa. Hatina kunge tichizviziva kuti comrade vakatakura zvitunha zvakawanda vachinozviviga pazvanga zvisingafaniri kunge zvichioneka. Ndo dzezvimwe zvinhu kana kuti dzenhamo yaionekwa nemacomrades achirwira nyika ino yerusununguko. Hatina kuti achirongwa chine kuti muvanzwire tsitsi, asi tangoti munzwewo sengano sezvinhu zvavakaita zvavakasangana nazvo munguva yehondo, uyewo zvazvinoreva kwavari kuruza nyika inonzi nyika ino yeZimbabwe. Inda nhatu vadzitsanangura, vakafamba vasina bhutsu, vakapfeka masaga, uye vakanga vasingagezi, uye vakanga vari vanhu vaiti every day pavaifanira kunge vachidya chikafu vaitongofunga kuti chinogona kunge chiine poison. Pavairara pese vaigona kungofunga kuti nhasi tinogona kungopararira pano. Upenyuwo hwakaitwa kwemakore akawanda. Zviri kwauri muteereri kuti unovaisa papi muupenyu hwako iwo nemupfungwa dzavo, kuti comrade munhu akaita sei muupenyu hwako hwauri kurarama nhasi mukati meino nyika yeZimbabwe. Zvisinei kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, hatingarambe chipa comrade mhosva iyoyo, asi uyu comrade atsanangurawo
upenyu hwavakanga vachirarama mukati menyika ino isati yasununguka. Zvamanzwa pano paSly Media Productions. Regai tionekane navo tigosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Comrade, zita renyu zveyamati Black? Ini ndaitwa Black Xander Makie Zimbabwe. Black Xander Makie Zimbabwe. Asere kumusha ndaitwa Morgan Muchapa. Ndivo comrade, ndivo Morgan Muchapa Black Xander Makie Zimbabwe vatanga tiinavo muchirongwa. Ndinoda kupa kutenda kuna Robert anga akabata makamera. Inini wenyuwo Sylvester tapfuma naye ndoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our